ndofunga amazuvano nawo dzekubatwa kwevanasikana vane makore 10 zvichiraudzira. Nyaya idzodzo dziri kuwanda, asi kuti tizive kuti urombwa here, chii chiri kunyatsoitika, tashaya mhinduro. Ndofunga nhau yatinayo muzuva ranhasi inhau inosuwisa, inorwadza, inoshungurudza mukati memwoyo yemwanasikana ane makore 10 kana kuti 10 pachirungu ekuberekwa. Inhau yakaitika kugoka uko, ina baba vauya vakati aiwa ndine mwanasikana wangu chipo akabatwa chibharo nasekuru vanova hanzvadzi yaamai. Nhau yacho haina kwairi kuenda hanzvadzi. Rega ndikutsanangurire zvakanyatsoitika kuti tisvike pazuva ranhasi tichitsanangura maitikiro akaita baba makadini. Aiwa ndiri nani, ndichakumbira kuti sinzei izwi zvishoma kuitira kuti tiite kamunzwanana. Aiwa tinotenda baba. Kwakadii kumba? Naika. Mavamba muzviri. Ndamunzwa muchiti hanchati nonokei, ndikati ko munhu akuti nonokei kuti ambopinda nedzipi. Tati chiuya. Umane makuru vanombotiza VID murodo. Kumushande kupi mukoma? Ini ndoberekwa kweno. Okay. Kuchiteketi. Nangoti constituency yangu yekuchitekekawo iyo. Nonzi chitekete oro kwawiyo. Ati rinonyanyoshandiswa hari ikawo iyo. Okay. Ini iri under chief nenyunga. Mugoko revasiya muninga. So ini nyaya yangu ita kuti nditizire ukunoku ndione kuti ndingabatsirika chero neeni nzira neanokwanisa kubatsira. Inini ndakamboita umwe mukadzi ndobva ndaita mwana naye tikasiyana nekuda kweamwe mareasons andogona kuzotaura pamberi. Tasiyana pakagara pane tension pakati pangu as from 20 handingangoti tiri marriage paiva netension pakati pangu nevabereki vemukadzi, but nemunhu uyu takaita mwana 1 ndobva tazosiyana. Tasiyana mwana 1 iyeye vakambomuunza kumba through dare raheadman, ivo ndo vakapotera through mwana ane chirurimi chiruvimbo chacho chekuti haasi munzi rurimi. Then vapotera paheadman ndobva vati toda kuvapa mwana wavo, but ine ndandisiko vaida kupa mai vangu. Ndobva headman adana mai haana kuzorita riri dare kumba kwake, akangoti hainyaya yekungoita neend over. Ndobva mai vaenda, ndobva vanonzi vamuda kupiwa mwana, ndobva vapiwa mwana mune zvakanaka. Vapiwa mwana mune zvakanaka. Ava mai vemwana havanga varoorwa neumwe murume wandoziva nezita kumusha. Ungangoti nemurume wemuzera wangu. Varoorwa, so ini ndakazoroora. Then apa vakanzoti ndaroora, vakaenda kunouraya marriage yamai vemwana wangu. Kumukomana murume wanga anga varoora. Vauraya marriage, vakuti vaende through civil court kunoclaima mwana pakupresent. Vachiti ndakatorerwa mwana naheadman. Vachipa varidzi vemwana ufichi mwana wangu inari underage. So pavakazonge vafambira nyaya indandisiko, vafambira nyaya kudaro. Pavakaona kuti nyaya yafamba, vakazoda kudzokera kumarriage, murume uyu akaramba. Akati handichakwanisa nezvibaro. Ndokubva vasiyana. Mai vemwana vakabva varoorwa futi mugokwe center. Mwana asara kumusha uko. Varoorwa mugokwe center noumwe rasta wavaindiratidza pamafoni. Kake chitatu. Varoorwa narasta vakazosiyana. Kwakuya mugokwe center. Ndobva vaenda kune vamwe madzibaba vakandifonera inini vaida kuti ndi-engage futi namai avo tidzokerane ndikaramba. Madzibaba aya at the end vakapedzisira vakudanana namai avo. Madzibaba vakatozondiudza
vakandisendera mapictures avo ndezvekuma 20 during covid mukadonha zvekuma 2021 ikoko 2021 2022 then kwakubva iko kwakuuya muno muHarare ndobva adzoka akuda kuita reengage ndikaramba kwakuzoroorwa neumwe murume wava naye akatori pachiparewo akati achiroorwa ndobva ndiudza akati ndiri panumber 6 pamurume wandinaye. So nguva yese makore ese atete tichinetsana ndichiti ndipe mwana wangu ivo vairamba ndichivaudza mareasons ekuti kumba kwenyu kune zvinhu zvakadai. Nyaya yekubatwa chibharo kwevanhu kumusha kwavo takangokura tichinzwa kungonzoti ndingabatwa kusangana nehanzvadzi dzacho but nyaya dzacho hadzina kwadzedzi dzichienda bonde zvemufamily hadzina kwadzedzi dzichienda include ivo mai vemwana kana ndisingakanganisi kungoti ndezvakudhaya kakurangarirawo kuti makuhwa akaita seyandakanzopa mwana wangu mabatiro ndakaita nyaya ekuti vakabatwawo chibharo achiri musikana ndiri kuita kunge ndiri kumarangarira venzi wakabatwa nehanzvadzi imomo ungonzoti kwanhingi kwabatwa mwana chibharo ikoko kufamily kwavo but hadzina kwadzaenda nyaya dzacho vakawanda vasikana veko vanenge vachitaura kuti vabatwa chibharo. So ndaibva ndavati kuna mai mwana ko iwo chiona hanzvadzi dzenyu dzaikwanisa kubata imimi vanasikana chibharo ko inini wangu mwana anotadziwa nemuzukuru samai mwana vairamba vanenge vachitisana pressure anonyanyokontrolewa nevabereki vake right. Tichirarama ipapapa mwana asati abatwa ndaita ndichienda kumusha ndichinoona mwana mabatirwa ndaiita ndikaenda ikoko hasi ivo havo mai mwana anenge asipo ndaienda nezviviri zvitatu zvandaenda kabata but love kumwana wangu yange yakalimitwa nguva yacho yakalimitwa kudaro pane pandakatozomboti ndokumbirawo kuti mwana ndiperekedze sandakanogara muground rimwe rinotambirwa bhora riri almost 200 meters kubva pachivanze ichocho saka ndakagara muground rewebhora ndobva ndatanga kunyoresa mwana kuti zita rako sinemu yako regrade ani ndichimunyoresa tichida kuona kuti ari uye zvaari kugona here kuchikoro tezvara vakabva vatozouya vakabatira mapushi maongo vachimanya vachiti mukwasha watiza nevana ndikaita ndinotiza nevana asi times akabudikira tezvara vana vakabva vapindawo nemwe engo vachidzokera kumba vakapesana vachitomanya hembe yakavhurika mabhatani imwe mapushi achitori maoko zvikatoita sekuti ndakutokonana nawo tezvara ndikavadziva handina vana murungu onodanha vana makumbo evana yapinda neapa ndobva vatevera ndobva vanovana vana vari kumba right ndobva ndadzoka kuno pandongoendera kumusha pega pega ndichidzoka kuno kana kuti pandinonge ndiri kumba ivo vana tezvara naambwe vaizosara vachifonera mwana wavo mai vemwana kuti baba chipo vakauya kuno vachiita violence muchivanze. So inini vanhu vekuti vaida kundicreate vasisi papagara pane tension vaida kungonditsvagira mhosva but ini pasina kana violence yandaita. Tararama tichirarama makuhwa aya andainzwa ekuti vana veko vanobatwa chibharo akazoitika futi pamwana wangu last year ndakamanzwa musi wa 28 June sense ndakafonerwa inini neumwe muzukuru kumusha uku vaya vanoita nezve vechild welfare vanofamba nemabhasikoro eblue so nemasaneta anenge ekaki akandifonera mwana watete akati sekuru nandina airtime ndimi muri koko ndokumbirawo mundiudzirewo mama venyu vanovambuya vangu vauye pasecondary inonzi Simuchembo 2 secondary school tisangane ipapo ndine nyaya yandoda kutaura pavari ngavauye pasina kukundikana. So ndakashaya kuti muzukuru ari kuti pasina kukundikana akuda kuzama kuti kudii saka ndakafonera mai ndikati murudiwo mai vanga vakutorongedza kuenda kumunda vatova muroad kuenda kunopedzisa zvemabasa vekumunda muna June
mai vakada kutombozama kuramba. Ndikati mai parunzi pasina kukundikana, muri kudiwa. Saka mai vakatozokansela basa ravo vakaenda. Ndopa vakanoudzwa nyaya. Madhezi iwayo inini mudzimai wandinaye izvezvi anga ari kumusha. Zvanga ari kumusha iva manheru ndadzokera kubasa. Ndakazonge ndakutaura namai vemadhamu vandinawe kuti ndokumbirawo kubvunza kuti konye yange yambodaidzirwa mai uku ndeyei. So madhamu vakangondiruma vachiti ndanzi ndisakuudza. Vozi vati munozoita hasha mukabatikana mukazovhiringidza nyaya. Ndangokuudzai but mama waenda kumashops kunotenga airtime yekuti vakufonere. Pavari kudzoka vachajusa vokufonera. Saka madhamu vakasana kungondisendera mameseji ekungonditi uko kuri kubuda makuhwa ekuti Chipo akabatwa chibharo. Asi mabatirwo aitwa chibharo aibatwa nasekuru vacho, hanzvadzi yamai. Vane 21 years by that time. Asi mwana aronzi hachisiko uko. Ari ikoko kuHarare kwaakaigwa namai vake. Ndikati muri kurevesa here? Vakati asi musaudza mama kuti ndadii? Ndakuudzai. Regai mama vazokuudzai vega. Saka mama vakazoti nonokerei, ndakutononokera. Saka ndakapedzisira ndakufonera mama vakati vachikata. Ndikafonera vachikata vakazongondaira vakati mira ndiri kufamba ndizokufonera kana ndagara. Ndobva vazondifonera vakandiudza kuti kwandandadaidzwa uko ndaudzwa nyaya yekuti mwana aibatwa chibharo asi hachisiko. Mwana arunzi even nekuchikoro kwakatoiswa ripoti yekuti mwana haasi kuonekwa kuchikoro. Aripi? Maticha arushayiwa anza kuti mwana aripi. Then ndobva ndatanga kufonera mai vemwana kwakuri kuma 8 dzemanheru. Mai vemwana vanogara kuchitungwiza kunyatsime. PaSt Mary's Stenhof. Kuti ndakatanga ndavafonera because musi wa 22 June amai mwana ndakambovafonera ndiri paZengeza. Vakanditi inini ndaida kungovakwazvisawo. Vakanditi inini ndiri kuDDF ndiri kurapisa mwana Chinhova ari kurwara, mwana mucheche wavanaye ikoko. Ndobva ndati so musi wandanzwa nyaya yemwana ndakabva ndapinda nestatement iro ndichiti ari sei mwana apora here. Ndikati ndokumbirawo kumuonawo mwana wako ndonoti ari seiwo. Ndobva varamba. Ndikati koiwo ndokumbirawo kuonawo. Ndikati ndikati mwana ari sei? Ati mwana upi? Ndikati mwana wangu ini. Mwana wako? Ndikati indabva ndati mwana upi wacho? Ndikati ini mwana wandinaye newe ndiani kutsara kwaChipo? Vakati mwana ari Bho. Ndobva ndati aripi? Zvikanzi ari kumusha kuchikoro. Iwo hauzivi kwaanogara. Ndikati kumusha uko hako. Iwo hauzivawo kune mwana here? Mai vemwana akati handisi kuziva kune mwana. Takaramba tichinetsana tiri panyaya iyoyo. Tikatoita kakutonge takutotukana like kuharasana pafoni. Ndobva ndati mwana uku konyaya ndiri kunzwa pamwana yekuti ndakati mukoma nyaya ndiri kunzwa pamwana ndeyeshuwa here. Vakati nyaya yei? Ndikati iwo hauchizwa nyaya iri pamwana here? Kanzi handisi kuziva here. Ndikati nyaya yekuti mwana abatwa chibharo hauna kuinzwa. Zvikanzi iwo wainzwa nani? Ndikati ndainzwawo kumusha uko. Saka ndati ndinzwa kwauri iwewe. Kanzi wanyeperwa. Mwana haana kubatwa chibharo, asi aida kubatwa chibharo haana kuzobatwa chibharo. Ndikati akatariswa nani? Zvikanzi nagogo vake. Ndikati nagogo vake? Gogo vane mapepa here ekuti vatarise mwana? Ndimukoti here kuti vanotarisa mwana kuti pazvinhu zvakadai? Zvikanzi haizvozvo zvanga zvako izvozvo but ini chandozva ndechiti mwana haana kuzobatwa, aida kubatwa.
then ndobva ndati alright, inini gogo vemwana handisi kuvatrust. Ndodawo kuti iwewo since uchivatrust iwewe, ini uyu mwana wangu, chipo mwana wangu, chimbondipa hoyo, inini ndidi ndiende naye kuchipatara ndonotarisa. Vakabva vati handikwanisi kupa mwana wangu ndiri kumarriage kuno, kumarriage yangu. Ndikati uyo mwana wangu iye murume wako paurugara naye ari kufunga kuti mwana iye akabvepi, atoriwo nababa vakewo, saka anofanira kuzvizoti agere nemwana nababa vake. Pandomurequesta inini ngazviziye. Saka zvemarriage yako plus nenyaya yandiri kunzwa izvi, marriage yako ina ndini inazvo, ndosaka ndati ndipe mwana ndifambe naye ndega ndimutarisise. Akaramba nemwana kusvika atozotanga kundishaudha iye. Ndobva ndazomuti kana iwe usingadi kutaura nei nezvenyaya iyi kata foni, ndobva akata. Saka makusenseni ndakamukira kuSt Mary's police station. Ndakatsvaga police station iri padhuze inoita kuti ndibatsirike, iri padhuze nekunogara mai vemwana. Saka ndakaona St Mary's police station ndiyo iri padhuze. Ndakaenda yanga iri Sunday musi wa 29 June, yanga iri Sunday. Ndobva ndasvika pamupurisa anga ari pagate, akanditi inini, ndobva ndamutsanangurira, ndobva ati mai vemwana, ndakamuti inini pane nyaya yandauya nayo yemwana wandiri kunzwa makuhwa, mwana wangu akabva kugokwe uko, akavigwa ari muno muHarare, asi mwana yaronzi akarepwa. Ofisa yakanditi ane makore mangana, ndobva ndaudziti ane 9 years. Ndobva vati izvezvi aripi anani, ndobva ndavaudza kuti ari paNyatsime apa ana mai vake, asi mai vake havasi kuda kundipa access yekuti ndione mwana ndikwanise kuconfirm. Ndobva ofisa vati alright, zvinotodi ina ndina airtime. Ndobva ndavaisira 10 minutes dzebhati, ndavaisira 10 minutes dzebhati. Ofisa vakatanga vafona nefoni yangu inini ofisa. Ndobva wazviintroduce akati ndinonzi ofisa Mhingi, ndiri kufona ndiri paNyatsime, paSt Mary's police station. Pane mwana wamunaye mimi anonzi Chipo, ana baba vake vari kunoku vanonzi baba Chipo. Mwana iye vane nyaya yavataura iri kunoku, saka tiri kumuda kunoku mwana iye kuti baba vazadzise zvavari kuda kuona pamwana wavo. Zvikanzi ivo baba Chipo vati nyaya yacho mwana akaita sei. Ofisa vaya vakataura vakati imi hamuna kumbotaura nababa Chipo here pamusoro pemwana usiku hwapfuura. Vakati mai vemwana vakati ndataura navo. Vanzi nyaya yamataura pamusoro payo ndeye. Mai vemwana vakakwesenawo mupurisa kuti imi maudzwa kunzi chii, murume nyaya yataura ndeye makuhwa, haizi hakuna nyaya yangadaro iriyo. Ndobva ofisa vaya ndavati vamanikidzei vauye nemwana, mwana ari kukunoku vari kuramba naye. Saka vabva vabvunza ofisa vakati mwana aripi. Ofisa vakanzi mwana ari kumusha. Ndobva ofisa yati mama imi hatisi kutamba, mwana ari kunoku, uyai nemwana kunoku pasina kundikana. Ndobva mai vemwana vakati imimi kana muri kuda kusunga inini uyai musunge inini, mwana haana zvaakaitwa, mwana akatariswa. Vakatora kakunokwesherana vakasvika pakutotukana mai vemwana nemupurisa. Vatukana, ndobva ofisa vazonzi foni yamafona naye haisi yenyu, inini ndiri ndoziva mutemo, fonai nefoni yenyu imimi titaura. Ndobva ofisa yati alright. Ndobva ndavaisira 10 minutes ndobva vafona. Right. Zvayanga iri Sunday pavakafona apa, ofisa vakabva vanditi imimi baba Chipo zvairi Sunday nhasi, ofisi yeVFU yakavhara nhasi, imimi endai kumba momukira kuno mangwana. Mamukira kuno mangwana mai vemwana vachange varipo kuno kumosangana navo. Ndobva ndati alright. Ndobva ndati kuna ofisa chiita tumodze mai vemwana vasachauya nhasi. Saka ofisa yatinge vakazorevara kuzofona. Vari vara kufona, amai vemwana vakazoenda kuChitungwizi kuSt Mary's police station. Ndobva vanonzi ndingangoti havana kuudzwa kuti nyaya yacho ndehei. Saka vangonzi baba Chipo vanga vauya vachitaura
hanzi zverudo ndozvavanga vachitaura, asi imodzoka mangwana mozopedzerana. Saka vabva vaenda. Then mangwana acho iri Mande ndakabva ndafumira. Ndangobva basa ndakananga ikoko. Ndabva basa ndakananga ikoko ndobva ndadzika ndikaenda. Ndobva ndanopinda muoffice yeVFU. Mamune mapurisa echikadzi asiri andakaona nezuro. Ndavaona vakati kwamai vemwana, vakatsanangurira vakati kwamai vemwana varipi? Kuti mai vemwana vari kunyatsime uko. Ndobva vafonerwa vakati inini ndiri murodi ndiri kuuya ikoko ndatova pachigowanyika. Ndobva vanzi uyai nemwana. Mwana vakati mwana ndasiya kumba, handina kuuya naye because ndiri kufamba netsoka, handina mari yebasa. Vanzi alright chiuyai. Ndobva vasvika vakasvika kuharasana nemapurisa kakuita kunge vari kudzorerana mashoko asingaiti. Ndobva polisi atozoita zvekudeclare alright imamai imimi zvaizvezvi toda kuti muinde kumba nababa vemwana munotora mwana muinde kuchitungisa hospital. Vakatinyorera medical examination, affidavit medical examination paper ravakanyora mapurisa ivavo. Ndobva vati munhu achanotarisa mwana ane zvaachanyorawo apa. Ndobva vatipa. Saka pavakatitambidza mai vemwana vaitoda zvekutori bvuta. Vada kuzotori bvuta ndobva ndaritora ndikarisa mumwe. Ndobva vati ndipe bepa iro ndifambe naro because ndine mwana. Ndikati hazviiti, iwo wakatoita yako option wakaguma. Ndirega ndifambewo ndibatsirawo mwana. Plus ndiri kutopusha kuti nyaya yedu ifambe. Because amai vemwana vangu vakunditi iwo urundipomera kuti inini ndakaviga mwana. Ndikati yes, wakaviga mwana because wakauya naye muno muHarare ndisingazvizivi. Ndobva mukufamba tichibuda pagedhe reSt Mary's papolisi takati ngatikwire mota tonodzikira kumba kuSt Mary's kwachigowanyika uko tichiyambuka Patara. Ndobva varamba mai mwana vakati ndoda kufamba netsoka. So ndakamanikidzika kufamba netsoka. Ndakashautirwa rodhi yese kubva kuSt Mary's police station kusvika panonzi pachigowanyika. Pane Econet container riripo. So vakapinda imomo mai mwana vakanoita 1 hour varimo imomo. Tichizobuda kuenda kumba vakanogara futi. Ndakasvikodhambiwa pa St Mary's turnoff kurodhi yechitungisa inobva kwaMachipisa. Ndakatomboda kuramba kuti zvakazondiita zvekutondituka pavanhu ndakabva ndatongonyarara. Ndobva ndasara. Ndobva vaenda vakanogara. Kwakuzoya nemwana after 1 hour. Vauya kudaro tichinokwira. Ndobva ndakagara nemwana inini kumberi kuna driver pasiti rekupassenger. Mwana ndakamutora ndikamuisa pamakumbo. Ndobva ndakatowana time yekubvunza mwana. Mwana ndakamubvunza ndakamuti yes chipo. Akati makadii baba? Ndikamudaira. Ndobva ndamuti chii chakaitika pauri iwewe? Mwana ndobva ati pachii chacho? Ndikati chakaitika hapanawo here zvakaitika pauriwo pamuviri wako. Zvikanzi sezvipi? Ndikati sekuru, hapana sekuru vaikutambisa here. Ndobva ati sekuru Shadi ndo vaindiita zvinhu zvisina basa. Ndobva ndati vaiita sei? Ndobva mwana atsanangura akati vaindibata vachindiita zvinhu zvisina basa, vachindikumura nhumbi, hembe, vachiuya vachirara pamusoro pangu. Ndikati zvaitikira kupi? Akati mwana akati zvaitikira kumunda ndichibva kuchikoro vainditaimira kumunda. Kana kuti tainzi nagogo endai kumunda. Munoita zvekumunda kungava kusakura kana kunotemha chibage. Hanzi nemumba. Ndikati ndobva ndamuti vakakubata kubva rini? Ndobva ati kubva chibage chichiri chidiki tichiita zvekusakura kumunda. Kusvika izvezvi apa mai manje mama pavakazoya kuzonditora kumusha. Saka ndakakalkuleta time yacho. Ndakatongoona kuti it's from kuzvinana December, January, tongo yekusakura.
kusvika muna June pakazonotorwa mwana. Mwana paakanditsanangurira ndakamuti kweyo waiudza ani? Wakaudza ani? Zvikanzi nyaya ndaiudza gogo kuti sekuru Shadhi varondibata, asi gogo havana zvavaita, vaingoti kuna sekuru uyu musabata mwana, musiya zvakadaro. Ndikati chete here, wakavaudza kutanga reni? Akati kubva zvandakatanga kubatwa tichiita zvekutsakura chibage isati chakudyiwa, tisati takukohwa chibage, ndaingovaudza kusvika mama achizonditora inini. Ndikati saka wakaona chii chakabuda pauri iwe? Wakabuda ropa here musi wekutanga? Ndobva mwana ati ndangobuda ropa shoma shoma. Andati ndobva ivo mai vemwana tiri mukombi, ndakagara kudaro. Vakabva vasimuka kubva ku2nd row seat yekombi, from back seat kuuya kuseat kurow yekutanga yepakadombo, kuuya kutozondiharasa ndiri pakombi papapo. Ndakagara pasiti remberi nemwana achiti zvauri kubvunza mwana izvozvo uri mubvunzirei? Ndiri kunzwa zvauri mubvunza, zvauri kuzezera zvese nemwana ndiri kuzvinza. Siyana nazvo, haunyare murume mukuru mukombi kudai uchibvunzurudza mwana zvinhu zvakaputsa kudaro. Ndobva ndatoti ndopandawanirawo mukana wekuti ndibvunzurudzewo mwana, hausi kuda. Ndobva kondakta ati koimbori nyaya yei? Ndobva kondakta ndamuti uyu mwana wangu, zvaari mwana wangu ava ndo mai vake takasiyana. Mwana uyu ndakabata makuhwa ekuti mwana yaibatwa chibharo. Zvaibatwa chibharo, mai vemwana varuza makundirambira inini kuti ndisatsvagurudza any information pamusoro pekubatwa kwemwana chibharo kwandainzwa ini. Ndobva kondakta ati amai imimi hazviitika zvamuri kuita izvo. Driver ndobva atoipindura wekombi, ndobva atotanga kondakta nadriver vakatanga kutoshauta mai vemwana. Zvavatanga kushauta mai vemwana tichisvika kuchitungisa kuya kwava kuri kumatudzi masikati. Tichisvika kuchitungisa, it was after lunch. Tasvika kuchitungisa hospital, takawana vana mukoti vamwe vaiti chiremba anoita nezveizvozvo abuda modzoka mangwana. Saka takabva tadzoka mangwana. Mwana akaenda nani? Akaenda namai vemwana. Saka ini ndakabva ndauya kumba ndikazorora ndikazopfuurira kuuya kubasa manheru. Taimeenda ndiri panight shift. Ndobva mangwana acho ndakamukira. Saka musi uyu ndingangoti musi watabva watanzi mukoti anoita nezveizvozvo hapo kana. Mai vemwana vakareiza foni koya ndakanzwa. Vachifonera kumusha ubva vachiti udzai Misheki auye nebirth certificate remwana. Zvakandinetsa inini. Birth certificate remwana inini ndinaro. Because kubva zvatasiyana birth remwana original copy ndandinaro. Ndakaramba naro ndakamuti ndichange ndichikupa macopies. Uchigara nemacopies original copy ndogara naro inini. Panogara madocuments angu ndo panogara madocuments evana vangu. Ndobva ndasiya zvakadaro. Makuseni ndichinomukira kuroti sekuru ava vakararira mubhazi vachiuya nebirth rimwe ravanga vatoresa futi remwana risina madetails angu inini. Zvaranga risina madetails angu inini tichinosvika kuya ndobva pakunyoresa madetails emwana ndobva mai vemwana ndobva vatanga kutotaurisa. Ngamboti nyaya yacho yakatangira kupolisi. Pakutaura madetails emwana pandaiti nditaure inini, mai vemwana vaindikatirira vabva vataura madetails ane chekuita naivo. Ndisizori kune birth behind rimwe rakazotoreswa. Ndobva ndingangoti tasvika kuchitungwisa. Ivo hanzvadzi yamai vemwana yakarara mubhazi. Ndobva yasvika kuchitungwisa, ini ndisati ndasvika namai vemwana. Indabva kubasa ndakananga kuchitungwisa hospital. Ndichinosvika kuya ndine medical
hanzi affidavit medical exam paper rakabva kumapurisa rinoita kuti mwana wana mukoti amuattend. Saka vaisakwanisa kumubatsira kana ndisina bepa racho. Sandasvika vakati manonoka nei nhaye baba, ndikati nhasi yanga sezvo ari Rwanda ndisina mari, saka tachimbomirira pei kubasa. Saka ndabva ndauya ukati alright, ndobva chiremba ndobva tanzi chimbogarayo, ndobva tagara panze. Tagara panze, hanzvadzi yavo inonzi Misheki yakauya nebheri yaitoda zvekutondirovawo nenasisi wacho vachindibatsira. Ndobva ndavaudza ndikati haina nzida zveviolence, mishini yenyu ndiri kuiziva, muri kungoda ndikangoita zveviolence nemi chete mondiwanira mhosva, kana zvichiita ndosunga nyaya yemwana yodii yofa yakadaro. Itai zvamuroda kuita zvese ndokupai mukana, asi ndichazokubvunzai mberi. Saka takaita kakunotukana ipapo. Ndobva vanhu vanga vari panze, pakaita attention yevanhu vanga vari panzewo patangati vakati kwaimbori nyaya yei, ndobva ndavaudza. Ndobva vanhu vatotanga kuti teki nani namai vemwana nehanzvadzi yavo kuti imi hamudaro, imi baba vemwana vakanzwa nyaya nemakuhwa, ava ndo baba vemwana. Zvikanzi varuda kukonfirma imi muri kugovhikirira chii, chamuri kutukira munhu chii. Then umwe chiremba ndobva abuda futi, ndobva ati zvamuri kuita izvi hazviko izvi, hazvitenderwi panapa. Ndobva ndambodispensa ini, ndadispensa time ndobva tazodaidza zvikanzi takapiwa namba 29, takanzi namba 29 ichiuya, ndobva tapinda. Ndobva panzi imi vabereki chimbobudai toda kumbobvunzurudza mwana akabvunzurudzwa zvakabvunzurudzwa nemunhu akamubvunzurudza. Ndobva ataura, pakanyorwa zvakanyorwa, ripoti yakanyorwa. Then ndobva pazonzi chiuyai vabereki vemwana, ndobva tataura. Ndobva mai vemwana vakabvunzwawo zvavo, ende kabvunzwawo zvavo. Tabva ipapo ndobva tabuda nemwana. Ndobva zvanzi chimirai, mwana anozodaidzwa namukoti ozonotariswa. Tambomira zvekuma 30 minutes, ndobva tazodaidzwa, mwana akapinzwa. Apinzwa murumu, ndobva mukoti ati baba, shungu dzenyu tiri kudziona muruda kuti munzwise pamwana. Since mwana wenyu achiri mudiki, togona kumutarisa murimo, asi hatitenderi kuti mumutarise nemi. Saka mwana akaradzikwa sepatebho seivi. Mai vemwana vakaiswa kumakumbo uko. Ini ndakaiswa seapa, ndikanzi tarisai kudhoo uko. Asi zvatenge tichitaura muchange muchizvinzwa. Saka chiremba akabatidzawo rimwe light ranga riri paceiling, so rairatidza kuti ceiling yacho yakadzikirira mbichana, zvoti I think room hiyo ndo basa rayo rekutarisa vanhu vanenge vane nzira zvinhu zvakadaro, nyaya dzakadaro. Then atarisa, ndakanzwa ndingangoti mwana akanzi bvisa nhumbi, ndobva abvisa, ndobva aradzikwa mwana. Ndobva chiremba ati ndainzwa achitaura inini achiti idaiso makumbo, mwana akaita. Ndobva mai vemwana vachitonzi mai mwana, tarisisai zvandiri kuona, muri kuona here kuti mwana uyu sikarudzi yake ane mavanga aanawo, anoratidza kuti akatohila kudhara, uyezve sikarudzi yake yangofanana nemunhu mukuru. Even anga ane chimwe chaanga akabata chiremba, I think ndechekutoti aita like anonovhura mbichana mukati kuti aone mukati. So akavhura mukati, ndobva ati tarisai even mukati macho mutarise zvirimo, angovawo mukadzi mukuru mwana. Saka vakasvika pakutenderana amai vemwana vachiremba, ndichinzwa inini nemashoko vachitoti muri kugutsikana nezvandiri kuona. Ndobva amai vemwana ati handiri kuzviona, mwana akabatwa. Right. Mwana abatwa nachiremba kuti mwana akabatwa. Ndobva mwana anzi pfeka, ndobva mwana apfeka. Ndobva ndachinzi baba chigarai zvakanaka, mutarise kuno. Ndobva ndachinzi nachiremba baba, I think manzwa zvatati chibvunzo zvatawana pamwana wenyu. Ndobva ndati ina handina kunyanza kuzvinzwa, ndikumbira mundiudzewo ndinyatse kunzwisisa, because pamba pacho muri kuchitaurira pasi pasi. Ndobva chiremba ati
mwana wenyu ndamutarisa akabatwa, aratidza kuti akaabhuswa zvakanyanya zvekuti level raatori maronda ake akatohila kudhara zvekuti handina any medication yandichamupa ini kusara kwekumutarisa zvirwere zvepabonde, kumutesta blood rush pamedication maronda ake akatohila kudhara. Then ndobva ndati alright, maita basa. Saka mwana akatestiwa ndirimo ropa rake, mwana akaonekwa ari negative. Ndobva vati munozoenda naye kucheck up after 3 months. Maenda naye kucheck up after 3 months munoona kuti chii chinonobuda ikoko. Saka from there haana kuzoitwa check up pa 3 months kusvika izvezvi January ndamupiwa nekoti ndo pandakazomudisa kubva muna July last year. Right. Mai vemwana nguva yese ndipo tichifamba ndingangoti tabva ipapo takanzi chindai kuchitungwisa CTRP. St. Mary's yange yatiti kana muchinge zvamuchanowana ikoko pamwana kana kuruti zviri kuda mapurisa munonoripotera kudhepoti rekupi kukembi yechitungwiza CTRP ndokuheadquarter yechitungwiza kuno. Isusu tinotoendesawo ikoko kana kuri kuda kuvhura madhoketsi anofamba maprovinsi. Ndobva tati alright, ndobva ana chiremba vati tichiendai, taenda tiri mukombi. Mai tisati tabuda pachipatara apa, sorry, regai ndipodzoka bheki. Musi watakanzi ari zuro racho, musi watakanzi nana mukoti munhu anoita izvoni izvozvo hapo, tichibuda gedhe rechitungwiza, mai vemwana vakafonera kumusha kuvachakuita mai koko vainzi vainzi nemwana ndiri kubatwa, vachiva update kuti tava stage yakati. Maupdate avaiita aindipawo vision yekuti ari kumbova updatera chii. Ini ndoda kuti ndiite zvinhu izvi vasiri kuziva. Tichisvika pachigowanyika papa vakadzikira vakabva vandishauta ngangoti ari zora ndo zvanandasiyirira apa. Right. Musi watestiwa mwana tichibuda umo after chiremba atiudza vakatipa mapepa ese nekadhi remwana. Ndobva vatiti affidavit remwana iri hatikupi, unofamba nepolisi, mupolisi achauya kuzoritora kuno anobva kwamuchaendeko. Ndobva rasara rimwe so sheet rinenge double sheet rinenge reyellow so rinotarisa abusive yemwana, ndorakanzi isusu hatitenderwi kuribata. Saka takaenda ikoko, taenda musi watakabuda tichienda kuchitungwiza tichibva ipapo. Mai vemwana vakatondituka ne100 yavo. Tisati tabuda tichingobuda imomo murumu imomo vakatosvika pakubata half break yekuda kutondirova inini nehasha vachitochema zvekutodaro. Mama vaudza imadzauti vakanga vasara panze. Vanga vasara panze. Pavakaona firimu rakuitika panze ndobva vandibvunza kuti saka mwana anzi chii. Ndobva ndati mwana abatwa makatokanganiswa zvoti doctor haana kupa mwana mushonga. Atoti handisina mushonga wandomupa, mwana akatohila. Vanhu vese vakaratidza kubatikana nazvo. Vakatosvika pakutoita go against namai vemwana ne100 yavo. Tichibuda ndobva takwira kombi. Ndobva taenda mukombi imomo vakada kundishauta ndobva yapindirwa futi nadriver naconductor. Kusvika tichinodzika kuchitungwiza kumapurisa. Ndobva tasvika kumapurisa, taudza mapurisa nyaya iripo. Pakaita tension pakati pangu namai vemwana. Mai vemwana vaya vakanzi, amai, mhosva yamakaita ndeyekutoresa mwana bheti, ndoyekutanga. Bheti makaona mukanhero kuruona bheti? Akariona. Ndobva mapurisa atiti zvisinei regai timbobatsira mwana. Kuti takapinda muya mapurisa ndobva atipa option yekuti chuzai zvamunoda kuvhurira dhoketi kuno, kana kuinda munovhurira kupi
kumusha kwazvakaitikira because nyaya yenyu yagara ichangoitirwa kugogo. Saka kuti nyaya yenyu ifambe fast, nyaya yemwana endai munoripotera kupi kumusha. Munoenda rini vabereki? Ndobva ndati indobuda mangwana chaipo because ndaizoti mari ndinayo. Musi uyo ndatambira. Ndobva ndati mangwana chaipo ndotobuda musi wa 2. Ndobva ati alright. Mai mwana vakati inandi sari ndotoendawo nemwana wangu. Pekutanga mai vemwana vakamudenge vaona sekuti ndinongoenda ndisina mwana. Ndobva mapurisa ati imimi chenyu vabereki kuperekedza mwana. Since mwana ari kugona kutaura ega nyaya yake, imimi perekedzei. Mapurisa isusu chatongonyora statement remwana, hatinyore statement rinobva kwamuri. Imimi tichazongonyora statement rinoenderana baba, tonyora statement rinoenderana mai, kuti panyaya yemwana iyi muri kuifambisa sei. Right. Saka mai vemwana pavakanzoti mwana ari kuenda, ndobva vabva ati nini ndiri kuendawo. Right. Ndobva mune mapurisa isati kurambidzi moese mune marights akafanana pamwana wenyu. Endai mese kana muchikwanisa. Chatiri kuda ndechekuti mwana iye mangwana pasina kukundikana ange ari kugogo. Rivire zuva atonyorwa statement nepolisi munhu abatwewo. Right. Tichibuda pamapurisa, mai vemwana vakaita phone call vachiupdata kumusha kuti tanzi tiye tizoripotera ikoko. Samangwana chaiye tiri kusimuka kuuya ikoko. Ndobva ndamuti kwewe rufonerera chii kumusha? Ndobva ati iwo ruda kusungisa hanzva dzangu, ina nsoda kusungisa hanzva dzangu. Ndobva ndati saka iwo rudifenda hama kayo. Ndobva ati handisi kudifenda hama, nderekana uchidaro kuti chii. Saka iwo hausunzwawo mwoyo here pamwana. Tichibudawo pachitungwiza futi tisaenda kutungwiza ZTRP kuti tichibudawo pachitungwiza hospital mwana abatwa vakaiita futi phone call iyoyo. Ndobva ndavakonfranda futi ndisati ndavakonfranda wo. Ndavakonfranda vaingotaura same reason. Right. Musi uyu ndandapedza night shift ine. Ndakararira pamba. Ndararira pamba. Ndakadzikira pa St Mary's pachigowanyika. Ndobva ndadati nditengere mwana. Zvimwe zvinhu zvandaida kumutengerawo. Mai vemwana vakatondirambidza vakati hautengeri mwana. Ndakati kwenda ndinoda kutengera ika ndoda kutengerawo mwana. Zvikanzi hautengeri mwana, iwewe kana yakuwandira mari ishandise zvimwe zvinhu kwete kutengera mwana. Ndikati alright, it's okay. So vanhu vanga vakuungana, vamwe vanhu vechirume vakati chamwana, vanhu vechikadzi ndo zvavari. Ispe type yamai vemwana wako ava. Ingozi chaiyo chaiyo. Iwo siyana nazvo. Chiinda kupi kumba kubatsire mwana. Umwe munhu ari kuda kutsvagira mhosva yekuti iwo wane kumuisa ruoko pokuwanira mhosva. Nyaya yemwana yobva yapera yakadaro. Ndobva ndati alright, thank you. Ndobva ndabuda ndikaenda kumba. Ndabuda ndikaenda kumba, ndichinorara kumba. Ndobva ndasendera mai vemwana message kuma 3. Ndikati chimuka tiende kumusha. Bhazi CH rinoenda uko kwefirst coach inobuda before 6, half 5 inenge ichitobuda. Saiyo ita tinde kumbari. Then itaenda ndadaro akati alright. Message yacho yekumusendera kwandakaita ndinaito remove phone. Time idzodzo after ndamufonera. Ndobva ati alright. Ndasvika kumbari ini nchiti ndiri kumumirira. Ndandine zvinhu zvangu zvimwe zvandaunganidza kumagaba ukoko. Zvandaimbotenga ndichiunganidza. Zvemetiro yangu yekumusha yekuhakisa. Saka ndakarara ndazviisa pabhazi zvinhu izvi. Saka ndakabva ndamukira ndichitora advantage kuti ndinde nazvo. Right. Tadaro mai vemwana ndiri kumbari vaiva ndiri kuloda zvinhu zvangu nemacontact ekumabhazi. Ndobva ndaona phone call yapinda nenew number. Varifona nenhamba dzemurume. Vachifona nenhamba dzemurume ndobva vati ndini mai chipo. Ndati ndikuudze ndina handichakwanisa kuuya. Murume wangu andirambidza kuuya. Ndikati iwo kana usingachakwanisa kuuya, chiunza mwana wangu kuno kana murume wako akurambidza. Ndikwanise kufamba nemwana. Ndobva ati mwana handikupe. Ndingatoita plan. Right. Mwana ndobva apiwa hanzvadzi imwe iya yakauya nebirth kunoku iya. Ndo yakazoita ichindifonera ndavamukwekwe ichititsano mavipi ndikandavamukwe zvikanza inini mai vemwana vazorambidzwa kuuya nemurume. Saka inini ndiri mubhazi ndokuya asi ndiri munotona ndina mari yebhazi ndiri munotoni ndadzika
ndoda kumbotora mari kuna mukoma vari munotori ndikwanise kufamba. Ndobva ndati alright tsamu. Ndasvika kumusha, ndakasvika kuona mupurisa wekumusha mukuru. Ndobva ndamuona ndamutsanangurira nyaya. Ndobva ati chatiri kuda kuno kuchii mwana. Same statement randakaudzwa nemapurisa ekunoti imi mungoriwo vaperekedzi kuti sevanhu vakuru vemwana. But mwana ndiye anodiwa nepolice statement. Zvikanzi ndobva ndati alright. Ndobva ndati but mwana ane challenge yekuti pazobuda mabhethi maviri mwandirizi. Samupurisa wekumusha akati mwana anoshandisa senemu yekwababa. Imimi kana mune bhethi rinoenderana nemadetails, kana mwana ane bhethi rinoenderana nemadetails ndo ratotoshandisa iro ratirizive. Ndobva ndati kwandabva uku kumadetails anoshanda ndebhethi rakatoriswa namai vemwana. Akati alright tozongotangira ipapo. Entry number yange yakasiyana. Inini pamadetails afather panga pasina angu. Pachiratidzo kuti ina handipo, mwana haana baba. Right. Makore zvese ndizvozvo. Mamadetails ese bo. Nevillage yange yasiyaniswa, nachief anga asiyaniswa. Bozi iyo vana chief wavo, but machief edu maneighborings. Right. Ndobva ndasvika kuya ndichingobuda pamupurisa. Ndakuti ndimbodzika kune imwe shopu yasekuru wangu ndimborodya ikoko. Bozi ndiri murodi ndandaudza mbuya ndikati mbuya ndotokuya ndakuwana mabika. Ndobva nditi apo ndokubikira. Ndobva ndati rega ndimbonoti ndiri murodi ndobva ndafonerwa naTsano vaiva nemwana. Ndobva nditi Tsano muri sei? Ndobva ndati ndiripo. Zvikanzi madii masvika here? Ndikati ndasvika. Zvikanzi alright. Inini ndiri kuuya. But izvezvi tava mukwekwe. Tsano pane nyaya iripo yatazoonesana nevakuru. Tiri kuna baba izvezvi. Baba vavo ivo vanga vari mukwekwe vanenge vaita zvekuvaka here kana chikorokoza mene. Ndoma vanga vari. So mai vemwana futi vakange vazobuda statement roti vakazoudzwa nemurume wavo kuti chii ndatevera nyaya yemwana iri sensitive. Teverai munobatsirana baba vemwana. Right. Saka Tsano mafonero akandiita vaida kutoti titaurirane, vakati Tsano as a family tagara pasi. Taonesana kuti nyaya iyi inokosta. Isusu ngatiwirirane tiite zvinofadza imimi nezvinofadzawo isusu. Ndikati sechii Tsano? Zvikanzi tati tangosiyanawo nenyaya iyoyi titaure. Ndikati Tsano handikwanise inini. Nyaya iyoyo handitoikwanisa. Ndikati iyoyo chapter iyoyo itorina kana dhora inokwanisa kupinda nayo. Inini regai ndite imimi uye nemwana ndite handiri kuita inini. Ndobva ati alright. Ndobva hanzi chitaurai namai vemwana. Ndobva ndataura namai vemwana. Ati nhasi ndiri kurarira mukwekwe handisi kusvika ikoko. Zadza manheru kuma4. Hanzi handisi kusvika ikoko nhasi. Zvikanzi ndobva ndati saka muchadii momukira mangwana? Zvikanzi ndobva ndaenda kumba ndikanovata. Right. Ndaenda kumba ndikanovata inini. Makuseni kuma9 ndaifunga kuti vachandifonera vachiti madii. Ndobva ndatozofonera Tsano ya zvikanzi ndakati Tsano makadiko? Makazodii? Zvikanzi Tsano ini ndakasvika usiku kumba. Nditori kumba izvezvi kunoku kwandiri kumba kwedu. Mai vemwana vatobuda vaenda kuchitekete kumabhazi. Vakudzokera. Ndikati vakudzokera nyaya isina kuonekwa here nemapurisa. Vanzi ndo zvavatofunga. Ndichifonera mai vemwana. Ava Tsano varunditi mwana mai vemwana vabuda vaenda kuchitete kumabhazi. Ndiri kufonera mai vemwana. Mai vemwana varuti ndiri mubhazi ndiri kutobva paGokwesenda izvezvi. Kuma4 ikoko ndakudzokera kuHarare murume wangu atichidzoka. Ndikati ko ndo nyaya yacho here iyoyo? Zvikanzi ati ndasvika paGokwesenda ndikabvunza polisi kuti pane murume akasvika here achitaura information yakati so. Ndobva polisi ati hatina kuona munhu iyeye nezuro kana sandangonoti hapana nyaya. Ndobva ndadzoka. Ndikati iwo sanyepa iwo.
polisi kana wasvika uchitoiudza mashoko akadaro hapana painokuregera uchibuda nemwana kana ungo nemwana. Vanototi vatotangiridza nyaya vainzwewo sinzi une mwana ipapo. Vakati ndozvandatoudzwa nepolisi, ndozvandabvunza kupolisi saka ndakudzokera. Ndikati alright dzokerai, sinzi muri mubhazi dzokerai. Vakati ndoyatova. Ndobva ndadzokera kupolisi ndikanoiudza kuti ndomuvhu rakazoitwa namai vemwana. Saka polisi iya yekumusha papa nekamwe kaslipi kandanga ndinako kakabva kuchipatara kadiki so. Kaiva nemadetails emwana nemedication yake zvakaitika kuchipatara ikoko. Saka mupurisa yakabva ati shamwari kapepa kaika manje handichakwanisawo kupa. Ndikangoka ndogara nako for defense yangu inini kuti ndizoita sekuti ndakagarira basa. Iwo chiinda ikoko, mashoko andokuudza ndeyekuti chiinda ikoko. Unobatsirira mwana ikoko. Muno mutemo unongoti unogona kuvhurira dhoketi chero kwaunoda, asi rinozongodzoka kunochi, asi rinotora time. Saka ndakabva ndazowana nhamba dzeumwe mukuru wemapurisa wekwedu ikoko. Ndobva ndatanga kukominiketa naye ndobva nditi iwo chidzokera kupi unovhurira dhoketi kuchitungwizi. Ndiri musi wataenda uyu wandaenda ndichisimuka kuno musi wa2 ndaikominiketawo through ndichitsvagudza information yekuti kuvanhu vakandizivisa inini kuti mwana akabatwa. Ndakatsvagudza information kuti munhu ariko here munhu aibata mwana vaiti ariko, but ndichinodzika bhazi manheru ndobva vatanga kuti munhu akuchisima. Izvo zvega zvakandipa picture yekuti mai vemwana vakafonerana nehama dzavo vakatizisa munhu kumusha. Right. Ndobva ndadzoka kunoku. Ndakadzoka kuno musi wa9 July. Ndadzoka kuno musi wa9 July. Ndakasvika muno musi wa10 July. Ndakarara mubhazi ndabva musha musi wa9. Ndasvika ndakangosvikotora umwe mufana kumba uko ndikaenda naye kuchitungwiza kumapurisa. Ndobva ndanomatsanangurira mafambiro andakaita. Ndamatsanangurira mafambiro andakaita. Mupurisa akareisa foni kuichenda kuna mai chipo kuti koma akafamba sei nemwana. Zvikanzi baba vemwana ndo vakanoripota ina handina kuzonge ndichisvika panzvimbo. Zvikanzi ko mwana aivapo here pakasvika baba vemwana vachiripota. Zvikanzi mwana ndanga ndinaye. Zvikanzi kokunoku takatishi handi takakudza kuti mwana ndiye anodiwa. Hapana nyaya yakanoripotwa. Musada kungwarisa imamai. Uye kunotivhure dhoketi remwana. Saka mai vakazonopa murume wavo foni. Murume wavo akazonotora foni akanotora nokwesherana nemupurisa. Mupurisa hana mashoko akaramba akangoramba akamira pachinzvimbo 1 yekuti handisi kuda kutaura nemi imi. Mwana uyu ndiwe vanhu vaviri. Baba vemwana vari kuno namai vemwana vari koko. Imimi hatikuzivi panyaya iyi. Ipai mai vemwana foni. Murume uyu akada kuzama kunoramba akachingotaura chete. Kusvika murume atozonoti hapana kupenda nyaya ndobva apa mai vemwana foni. Zvikanzi amai imimika uyai kuno mangwana tizovhura dhoketi remwana. Right. Vakanzi uyai kuno izvezvi tivhure dhoketi remwana. Ndobva vatouya vachibvunziwawo ndobva vatsanangura. Right. Ndobva panzi parudiwa photocopy yebirth remwana. Ndobva ndaenda. Vakanzi parudiwa 3 here handichaziva 3 one rinoenda nedhoketi. Then amwe ameni anenge akasara ikoko. Then ndobva ndaenda nekanemafotokopa ari 4. Ndobva ndasara ne1 copy inini. Saka pakufotokopa apa ndobva kabva panzi namai vemwana iyava mari mai vebaba vemwana buritsai mari sezvo muri kuda kubatsira mwana wenyu. Ina handina mari. Ndobva ndaburitsa. Saka mapurisa akazosara achipisana namai vemwana. Mfana wangu inini arimo. Ndine mfana anofamba nemabhazi anoenda kuCape Town. Saka paanenge ari munomu ndinde ndinaye kumba. Saka akanga arimo ndadzika kuenda nofotokopa birth pass panze pegedhi. Saka ndadzoka ndakangoona mupurisa achinditi imi baba vemwana muri kuti mune birth. Hatione birth ramunaro. Saka mapurisa aida kutasa entry number nedate of issue. Saka zvakanopesana zvese. Ndobva mai mwana wanzi mai mune mhosva imi. Imi muri kuda kuzama kungwara. Madetails ababa kubirth ramunaro hako.
but imi madetails enyu imimi ariko kubirth renapapa plus date of issue imi makaparadzana 2017 date of issue iri ndere muna November 2016 remwana. Tobva tabva ipapo tobva tabuda nyaya yakanyo mwana ndingati mwana akatorwa statement nepolisi, atorwa statement nepolisi ndichipinda inini indakabotsika zvikanzi babe mwana hazviti tingabvunzudza mwana murimo imimi mbokudai sense mwana wenyu ati kurei musikana vanogona kuzonyara zvimwezvo saka toda kungobvunzurudza zvese zvinoita kuti mubvunzo. Ndobva ndati alright, ndobva tabuda. Saka tabuda manje ndo pandakazoudzwa nemufana kuti munhu asara akapiswa ndozovaona pawadzoka vanga vakadzikama vatoudzwa nepolisi kuti togona kungokusungai entire. Ndobva tabuda isusu ndobva tanomira patakamira mupaseji so tamira patatakamira tazoona kamwe kamainini kamunin'ina akamai vemwana wavo kadikio ka2017 vana ava vakatozouya vari 2 kuno vanga vasiko vese kumusha right. Ndobva kauya saka ndakangotora kunobvunza mwana uya ndikati mainini muri sei kanzi hapo. Ndobva ndati ko mukoma nhingi venyu mukoma shadi varipi kanzi mukoma shadi vakatotiziswa vakasend mukoma kuda ndo vakaburitsa mari yekuti mari mukoma shadi vatizi mari yakabva munotweni muna mukoma. Saka ndakazviapply ndikatoona kuti tsano vaya pavaiti ndiri munotweni ndiri kutsvaga mari yekuti ndiuyeko ndo pavaitoronga zvinhu vachizowana mari yekuti pavauye uku vachizopa munhu achibuda right. Tabva ipapo tagara ndiJuly uyu. Saka ndakanoita communication polisi yakabva yanditi mangwana muuye mutore case number yedocket. Ndobva ndadzokera ndikanotora ndobva tamirira ndichiteverera docket pese pandaikwanisa nepaHarare Central apa parainzi rinopfuura nepo chichi ndakambopasvika ndikabvunza handina kunyatsowana information yekuti rakapfuura nepo. Then ndobva ndakonfirma kumapurisa amwe mapurisa makuru ekumusha uko ndobva vanditi hadhondwari rinosvika harimborasiki asi kuti sedhoketi ravhurwa kure rinogona kuita month ne2 weeks riri muroti right. Radaro ini ndakaona kuti ndodii zano nderipi since dhoketi richigona kunonoke. Ndakabva ndambozoengeja imwe organization inoita nezvechild abuse inomo muno so ndaida kuno apply custody yemwana. Ndavaengeja vakati since musiri makavhurisa dhoketi remwana babe mwana vaudze vairivo vapedzise ndo vane kwanisa kuzvifambira. Ndobva vanhu yava vandiudza ndobva ndakwanisa kuita saizvozvo. Ndobva ndafamba pese kumasocial worker ndichitsvaga way forward yekuti ndikwanise kuapply. Social worker yakanditi hatikwanisi kupa mwana because umwe anga anditi ukaenda kusocial worker unonopiwa mwana zvisinei nekoti. Ndobva social worker anditi hazviiti tikupe mwana because mwana uyu ari kuratidza kuti pane criminal yakaitika paya. Saka ivo zvinhu zvakadai chitoenda kukoti because isusu tikada kuzviita tiri isusu tinogona kuzowanirwa mhosva kumberi asi koti ichakudzosa futi kwatiri isusu. Zvechiwa ndakafamba sekudaro ndobva ndazodzokera through social warfare futi right. Kusvika saka kubva nguva yese last year ndaenda kukoti ndichienda kumusha futi ndichinoita ma-investigations ekutsvaga kuti munhu aripi nekutsvaga date rakabuda mwana kumusha because mai vemwana kunoku vaiti mwana akabuya kunoku musi wa28 June musi wandanzwa nyaya ini. So ndakaenda kumusha mwana anoratidza kuti akaguma makwaregister musi wa18 June kuchikoro. Ndakasvika ikoko musi wakavhurwa
second day kubva musi wavhurwa zvikoro term 3 last year. Ndasvika ndaona kuti mwana aguma zvichiva mumedhemu wake vakatoti ini ndakaguma kuona mwana kudhara, ndakatombomutsvaga sama kuchikoro vanga vasina anza yekuzoti mwana aripi, ngangoti vana varipi because vanga vari 2. Ndindakatozovafida bhekuti vana vari kuHararewo nenyaya yakadai maticha aisatoziva kuti ndo zvakaise, saka vakatoratidza kubatikanawo maticha nenyaya yacho. Right, tabva ipapo ndakabva ndaenda pamashops ndikanotsvaga chikafu, mashops ekuchikoro ikoko. Ndatsvaga chikafu ndopandakanoonana nevamwe vanhu vakandiona, ndakaonana navo ikoko ndobva ndaita investigations dzandakaita. So pakazobuda shoko rekuti I think nevana vechikoro futi, because vana vechikoro vakazombobvunzwa kuti pana ngazi here kuna Chipo, ndobva vana vechikoro vati aChipo hatisi kuziva, ndobva maticha ati ava ndo baba vaChipo apa vari kutsvaga ndo vari kuuya nenyaya nechekuita naChipo kana. Saka vana yaya pane vamwe vanogara kudhuze nekunogara vaigara Chipo kwana Tezvara vangu. Ndobva I think ndo vakanotaura nevamwewo vanhu vechikuru vandakaona kuti baba Chipo vaiva kumashops uko musi wakati. Saka I think vakazofonera vabereki vamai vemwana, vakazofonera kufonera mai vemwana kuti tifuremere baba Chipo tivakauya kuno vachiita violence, ivo vafonere. Ndobva vandifonera ndikati hai ripotai kwese kwamunoda, no problem, chero ndikasungwa zvina basa, bongotaura zviripo. Imimi point ndeyekuti ndisada kufambira nyaya yemwana chete, ende ndisada kutsvagurudza information yekuziva kuti munhu aripi, ndopane chinangwa chavo. Right, tabva ipapo tichifambira nyaya yekukoti kusvika koti yazopa decision. Ndingangoti ndakazoteverera report yakabva kusocial welfare, because social welfare yange yavapiwa task nekoti kuti vaite mainvestigations ekwandiri inini nekuna mai vemwana. Saka social welfare yakanyora report yayakanyora ndobva yasubmita ndakazoenda kumusi wa12 January this year. Ndaenda kumusi wa12 January ndobva tapiwa court date remusi wa20. Right, court date remusi wa20 court ndobva tapinda mukoti, court ndobva yapa ruling yekuti nditore mwana kuchitungwizo. Ndatora mwana. Right, mwana manje pane zvimwe zvinhu zviri pamwana, zvimwe zvokuti zvinondibata, ndo zvaita kuti pamwe pacho ndibatsirike, ndione kuti ndobatsirika sei, zvokuti ndakatanga kuzvibata kudhara. Zvandatanga kuzvibata kudhara nanhasi ndiri kungozvibata. Ndichitawo zvandoitawo zvinoita kuti ndikwanise kudhifenda semunhu wenyama. Vana vachinangwa chavo ndechekutoti vauraye mwana, ndopane vision yavo. Zvizvi pamwana zvichine chekuita nekubatwa chibharo here kana kuti? Right, ipapo manje ndinombobvunzurudza kuti kana ndichibatsirwa kubatwa kwakaitwa mwana chibharo kune chekuita here nenyaya dzamurutaura idzi. Vakati kubatwa kwaitwa mwana chibharo hazvine hazvo nechekuita neizvi, asi kuti ivo vakuda kudhifenda family nenyaya yakaitika yakabatwa pamwana, kuti hakuna nyaya inozoenderera mberi kana munhu muridzi waye akafa. Saka varuda kuti ungoita shaisano chete. Vari kuti kudii kwamuri kufamba? Vanoti pane zvinhu zvakagara zvaitwa pamwana. Even mwana ndikange ndichimbotaura naye inini anomboita kunga pane umwe musi wakandiburitsira information yekuti amenoka like zvimwe zvaaita kakunombererwa mumba nekunonge zvichiita like zvichipfumbudzirwa chiutsi mbichana. So ndo kunobva tsoro yacho ikoko. Then
nemuchivanze ichochi ichi inini ndagara hangu ndochiziva because chakatombodi affectawo ndichina mai vemwana. Saka nyaya iyoyo inini zvaizvezvi ndichida kuti kana zvichiita ndibatsirike. Yes, ndiri kubatsirika, zviri kuita kunge zviri kudzikira, but chimwe chinhu chikuru chandiri kuda kuzama kubatsirwa kuti ndomuwanawo sei munhu uyu neeni nzira, because pakati pangu namai vemwana pane hwana anoziva kuno munhu. Ndingangoti muchidimbu ndiyo nyaya iripo panyaya yemwana wangu, because polisi izvezvi kwakatonyarara, kwakanyarara. Pane ndakambozozama kuteverera dhoketi kumusha uko riri kumusha uko, mupurisa ari kuita nyaya yacho ndakamuti ndokumbira kuverenga dhoketi statement remwana rakanyorwa, because inini kuchitungisa uko handina kuriverenga. Right, mupurisa iye ndobva anditi hatikwanisi kuverengesa dhoketi, asi tokwanisa kukubvunza zviripo padhoketi tichibvunza vanhu vatiri kuda. Saka mwana anoratidza kuti dhoketi pane information yekutsvakurudzwa pambuya ava vaimutarisa vacho kana vaiudzwa nemwana kuti ndiri kubatwa, then nemunhu wacho aibata. Saka inini kuti inini pachangu ndinzi ndawana information, handinyanyi kugarira kumusha, ndonyanya kugarira muno. Ofichi nyaya yakaitikira kumusha, nyaya yaitikira kumusha kuti ndinyanze kuziva inini kuti munhu ari papi ndinganyemba, ende kuti ndinyanze kufamba zvinoita kuti inini ndibatsirike pamwana pari unotora unondiremera. Asi ndichifunga kuti ndine imwe nzira inogona kuitika yekuti pachedu isusu pamastatements edu tiri nemabatiro atakaita nyaya anongoratidza ega kuti pane ari kuziva kune munhu. Okay, ndazomutsanangura mboma ndikudzosai kumashure. Mutsanangura muchiti mumhuri nomudzimai wangu isystem yavo yekuti vanasikana vanobatwa zvibharo nanasekuru kana hanzvadzi dzavo. Muchitsvagiridza sekufamba kwamaita sekutaura kwamaita kuti mukufamba kwandiri kuita ndiri kunzwawo chinhu chekuti nechivanhu maererano nekubatwa kuita mwana, vakatsanangura here kuti hungava urombwa here, chingava chii chiri kuitika mukati medzidzo remudzimai wenyu chibatanidzira nekumwana wenyu? Alright, regai ndidzokere back kuti ndikwanise kusvika apa ndikupindurei. Chekutanga inini ndichiroorana namai vemwana ava, aiva mukadzi wechikwambo, ndingangoti mukadzi wechikwambo, handizivi nawo. Machallenges aya ndaisangana nawo pakuti tiri mumba kana tichiita meeting, aiva munhu wekuti anogona kubvisa kungoisa waste yake paside ototanga kulike kumanifesta achitaura kuti iwe uchirara paside varume vangu vane kodzero yekurara nini vasvika. Right, ataura kudaro waiti ukazomuda kumupindura chero after maseconds kuma 20 seconds anenge atobatwa nehope, haachatomuki chero kamuzungunusa zvakadii. Zvaasingachamuki kudaro paachazonopepukira anopepuka aine violence. Takutonetsana mai vaizomuka, mai vanobereka inini vaizomuka vachinzwa violence kuti ko muri kuitei. Saka yaibva kuti mwana wenyu arudi ari kundi abuse kuno. Saka kuti uzoudza mai kuti nyaya yatangira apa yaisazobuda, asi kuchechi mai vaiziva because kungofamba chero anyway paigona ngotaura, mweya waigona ngotaura chero nomwe muprofita munyowani zvake watisingazivi ototaura kuti ndo nyaya iripa. Right, tabva ipapo flashback futi ndisati ndaroorana navo amai mai vemwana havachisipo vakashayika, ava ndi step mother. Right, mafira vakaita vakadyiwa kuseri uku, vadyiwa kuseri uku pasikarudzi yechikadzi nekunobuda netsvina ndobva raita buri wani, ndo mashayikira avakaita.
Tabva ipapo ininiwo ndichizoraramawo nemudzimai uyu tingava tiri kumunda aigona kungotaura kuti ndiri kunzwa kunge ndosangana nemurume tichisakura kumunda. Saka taitaimira mai pavanenge vachiburitsa laini ravo ku almost tomboti kana 100 meters chibage kana chareba kana zvekuma 1 meter point taigona kungofugama. Saka ndaizobva ndamutarisa pasikarudzi yake waigona kungoona aine zvinoratidza kuti ari kuita ari kusangana nemurume kumunda ikoko. Saka paunosvika kumba iweyo uchiti wakuda kuita bonde naye hapachisina bonde, anenge akatoneta kudaro. Right, tadaro munhu uyu ndichirarama naye vaida kuita tsika yekuda kundikuvadza ini, but ndakazviona. Mai mwana wangu asingagariridzi aigona kuti akarwara serious haana chaanoita pamba, ndinomusimudza kuenda kutoileti kumugezesa zvese hapana chaaita kusvika maenda naye kumusha kwavo. Pane pandakazombosunga ngoro inini, ndasunga ngoro ndichipinda mumusha mavo, ndakaenda inini namai nasekuru vangu mwana wehanzvadzi yababa yamama vangu. Ndasvika kuchivanze chavo baba vacho takasangana nawo pamba pemunyaya, takamira ipapo nengoro. Ndobva waona mwana wavo, ndobva kuti asevere endai munomusiya kupi, kumba ndiri kuuya. Vaenda kumusangano kuchikoro kusekondari iya yakadaidzwa maiti vazosangana nemuzukuru iko kwavatangira nyaya. Right, ndobva kuti ndiri kuuya iko kundomuona. Chakandishamisa ndechoti tichisvika anga ari munhu kuti haakwanisi kudai kusoka naruoko. Tichingosvika muchivanze, mwombe dzichipinda muchivanze, ngoro isati yapinda, ndakaona munhu kupfakanyika ruoko kudai. Sekuru vakagarapo vakagara, mai ndo vanga vari mberi kwengoro, ndo atatati imimi tungamirai ngoro tichipinde muchivanze. Isusu hatukwanisi tavakwasha. Ndobva sekuru vanditi waona zvaitika pamukadzi wako, ndikati ndazviona, apfakanyika wazviona. Ndikati ngoro chinoperera kupinda muchivanze, tatoona kutova munhu wekuti akukwanisa kana kushanyarika mbichana. Tichinomudzikisa akadzikiswa, akati sekuru akaenda kumai uku, ndobva vaenda kavamudaiso achitopinda mumba. Sekuru achidzoka pandandakagara pangoro nemwombe, ndandadzisunungura mwombe asi ndadzisungirira pangoro ipavo dzisaenda kure. Ndobva sekuru vanditi it was less than 5 minutes. Ndobva sekuru vanditi zoni ndikadawo kuzoti mukadzi wako atopora mumba munoramba. Ndikati sekuru musadaro. Asi right, tiri mukutaura daro ndakaona mai vemwana, tatisati tava nemwana, mai vemwana vakabuda vakabata madomasi 3 uku ne1 kunoko kwaright vachidya. Sometimes domasi mbishi rekuti like kumamisha uko ndimi munoridiridza, ndimi munoriziva, rogona kudyika. Mbishi rakuda kungonoibva riya rinodyika riri mbishi. Zvakabva uya nawo akadaro achitodya, ndobva asvika kwandiri akati dedi oi, ndikati handikwanisi. Ndaramba kudaro. Chakandipa kuramba ndechekuti iwe wanga ane 1 week uri kukumba usingadyi, usingagoni anything, ndindaitoita kutokubatsiridzira zvese, kungava kudya kwacho. Right now hatina kana 10 minutes watobuda, watova bho, baba wako hasati wasvika kwangu achienda, asi watova bho. Zvikanzi ndatova bho, totodzokera tese. Ndakaona mai vachiuya, ndobva tagara, iye pakaenda kumba mai ndobva vauya. Ndobva kuti mukadzi wako atopora, zvurundishamisa kuti toenda naye sei munhu akadai, haana zvaaitwa. Right, kumachechi uku nongochinzi hapana varuda kuti adzoke kumba, munhu yakatopiwa varume kudhara. Zvoti imimi mutoriwo umwe munhu wekuti musi kutodiwa. Musi zvindozviona pakuti musi wanda takaita zvekutizisana, musi watatizisana ndakasunga ngoro ini nesemumombe idzodzidzi dzatatina, ndobva taenda kumvura namadhamu. Taenda kumvura, ndandine foni yangu Nokia C3 Ash, ndobva yafonerwa manheru kuma4 nenyunhamba. Saka nini ipapo ndaizviti handisi kuda kudaira manyunhamba because dzogona kuita hama dzemukadzi
tisati takuyanana. Saka ndaingoti ndikangoona new number ndaimpa iye odavira. Saka iye pakangodziona dai ndobva ati mama ari kufona. Zvari mama ndobva adavira, saka akaisa foni paloud. Mama wangu akagara pamukova pekitchen nechepa mabhenji aikumamisha kuti kitchen inogona around swa nebhenji so. Ndobva vanga vagara ipapo. Foni ndobva yataura mai mwana ngangoti ambuya vangu inini vakabva vabudisa mashoko ekuti kwakaroorwa ikoko ina handikode by all means ndichaita minzi kuti udzoke. Makadzosei mimi muri matora mudzimai? Inini ndandagara ndiri munhu anoziva nyaya. Ndingangoti inini namai tatagara tiri vanhu vanoziva nyaya. Already zvakagara zvataurwa zvokuti ndisati nyaya dzekuti mune muri vakomana mune muchizviwanza. Ndakatomboudzwa kuchechi kunzi profesa yakangotangira kuna mai kanzi ko mimi amai murambidzire mwana kuroora. Ndobva vati mwana upi? Ini zvakatondinetsa ndikati mwana wamai asara asati aroora ndini, mukoma vakaroora, sisi vakaroorwa, munhu asara pamba pandinde. Kwini akwanza ndava nevision yekuroora. Ndobva vanditi inini uyu kamuri murambidza kuroora. Ndobva mai ati anzomurambidza kuroora, hapana nyaya yatauya nayo kana even kuti zviratidzo zvoda taruda kuroora. Saka musi wavharwa zvikoro takawanikidzwa ini ndina mai vemwana nababa vemwana, but handina zvandakaita naye, asi kuti takawanikidzwa takavanda ndisina zvandati ndaita naye. So inini semunhu wandaida ndisina kutombozvicherechedza. Mai vakatonzi itai munamato mukanonoka munodyiwa netsana. Saka kumusha kuchisi musi wechina chega chega pewiki, chisi chiya chisingashandwe chokwamambo chacho chekuti vanhu vashandi mamingi. Saka mai vakaona kuti ndiite mutsanyi wandakanzi ndiite during my working days aya vanogona kukurirwa nenyota kana nenzara. Saka vabva vati ndichatsanya musi wechina, ini ndobva ndachina chazosara chosvika mhosva yange yatoparika. But vabva vatsinhira vakati asi munhu waacharoora zvichamunetsa, achamutambudza. Ndezveshuwa hana nhasi ndinongotambura. Now it's almost 10 years ndichingorimo mavhenzi enyaya dzacho. Right. Saka iko zvino mukoma muchitambudzwa kudaro matora mwana ndimana iko zvino ari kukokwe kutora kwamaita. Ndinoda kunzwa nawo yenu mapurisa mati iko zvino haisi kufamba yakangomira. Rubatsiro rwamuri kuda kubva kwatiri kana kubva muri yeZimbabwe rubatsiro rwakaita sei? Chiomda changa ndichida ini hakuwana munhu. Ndinoda kuti justice yemwana idelivery sezvairi. Chiri kundipa kufoseredza kudai pasi pehana yangu ini ndiri kutoziva kuti chinhu chakaita kuti munhu ashayikwe ndeichi. Amai vemwana problem. Asi denda ndichinzi ini pandaifamba ndichibatsira mwana secretly ndega ndaigona kusvika pakuburitsa kuti munhu abude bhozi ndaifamba ndakanyara. Pachiyainedza ndechoti polisi yaitimanikidza kuti fambai muri 2 sevabereki vemwana. Saka tiri 2 hatisi kuwirirana. Umwe wangu ari kudai ari kudefenda family. Even iye chaiko pakuita tichimbo pane musi wandakazombomuti ndokumbira kuona mwana takasangana paDDF. So tasangana paDDF 10 off takamira takagara. Ndobva ndamuti iwewe uri kudefenda hama iwe. Uri kutofara uri kutongotori papati vanhu vari kuuchirira maoko pachiitiko chakaitika pamwana. Akasvika paakabudisa mashoko ekuti zvinhu zvefamily zvinonetsa, iwe ita wega sababa vemwana. Ini handina chandokwanisa kuita. Right. Ndo imwe mimi hamusi kukwanisa kuti nyaya yenyu iitwe muri pamwe chete. Chamakura ndechekuti mimi nyaya yenyu iitwe muri imini mukufambira nyaya yemwana wenyu amai vasipo kuitira kuti nyaya dzenyu dzifambe. Polisi ngaitimanikidze. Ndo shungu dzangu. Hongu vanotaurawo vanoti pamutema wetotongomirira munhu akadi akapara mhosva. But I think ndanjiona sati polisi ikatitora mastatement isusu 3-2 mabatira takaita nyaya iyi. Pamwe pacho panogona kubuda zvinhu. Vakatitora mastatement. Umwe vanenge vaitikwa mastatements achatorwa but hapana mastatement atatatorwa nanhasi. Uko polisi yangoti tinongotora statement zvemwana roti
dhoketi remwana rifuri. So edu isusu ini nerangu namai mwana hapana ratiratora. Patiri tiritu vakanyatsotsvagurudza vanogona kutoona kuti pane hwana ane mhosva. Handizivi kuti mhosva yacho yakaita sei. Then nerimwewo divi chero zvinoita kuti munhu awanike. Then nekubatsirika kupedzisawo zvandinenge ndichibatawo pamwana. Like izvezvi zvaita kunge zvanoti mirei kubatika kutsanangurika. But zvinombonyuka pano neapo, pano neapo. So far ndisati ndagutsikana inini kuti zvapera here. Okay. Aiwa, tinotenda baba, tine chivimbo chekuti sekumbira kwamuri kuita muri yeZimbabwe zvichida nevakuru vemapurisa vanogona kuona kana kuongorora nhau yenyu toona kuti mobatsirika sei. Tinotenda nekuuya kwamaita musi wanhasi. Ndofunga mazvinzwira muri